Ma-addictions matambudziko anotiwira. Chadzimaidza chinodzimaidza munzira dzako. Dzima chaedza mukazviteedzera. Upenyu hunova rima risingazoedza mukazviwanza zvemadrugs mukazviedza. Madzikirira anotitsimbirira. Inguva yatinotoregwa. Netsika dzatisina kupiwa kwatakaregwa tichapembera patichazvirega. Ma-addictions akafanana nesikarudzi, umwe noumwe ane yake. Umwe anourawa necocaine, umwe necocaine cane. Both can kill codeine necaffeine. Ukazvipira kurega chikomba wosvipira. Nokuti mazvokuda kamavanga wokuzvidira. Nguruve namafuta ayo yakatsvukira. Vari pano vamwe vepono nemufananidzo yavanhu vasina kusimira. Matolereta ma-addictions sadza mukamabikira. Vamwe vegwetekwe rungwanani kana usiku vanoita rokumukira. Sori zvenyama ina baba ndazuva zviya zvamaiseka vana vevamwe. Madrugs ironda rinonyenga. Zari kufunga kuona mumaziso nemunzeve zvisiko. Unokanganwa ndiwe ani? Madrugs anokusunga mbira dzakondo. Kondo here mwana ipenya seruva ramangwanani raiyevedza zvaava kuva. Izvi ndizvo here vakomana navasikana zvamasarudza kuva. Mapadza pasi tsve zvipo marongedza kuchikuva. Madrugs anokukanda kure nehama kwakanzi ndiko kune nhamo. Waiseka vamwe ndizvo zvaunova. Kana akubata ma-addictions. Zita ndinonzi Mbambugura Matunu. Ndiri nyanzvi yemanzwi ane musikanzi wacho baya semunhu. Svikiro reNhetembo pano ndo patinosvikira. Chiuye chati mambo ndi general kunge Anselm Namusanya.